pamusoro mambo nyaya yakataurikwa maikange yayo yange yavo madzimukadzi yetu dziriko mumangari akadubvisa mari yekuti mababa wamai ava aende anotorwa vari kupi hama nyaya yenyu ukubvunzwa nimai mari yakabuda kuti kunouya baba venyu nyavanduna yairechika mari ndakatumira vakatadza kuitora vakazogara kumba kwakusina mito vatiti mari taure vakatadza kutora mari kunotorwa bhazi kunotorwa mari yacho kunotorwa bhazi saka ndakavapa nhamba dzamambo vari kuti vakatadza kubata mhene foni yamambo aikuita nyacho ndei zvatakaita mambo vari munhu vatadza kutora mari vari kunetsana mudzimai vagotore nadzimai vavo nevana vavo vakabereka takatombotonga nyaya yemwana wavo munomu kuti asaropa rodhi saka vakazodzoka mudare vaine kompleni yekuti amai ava vauraya mhuri mumusha saka ndakutadza kurarama nevana vangu saka pfungwa yandinayo ndeyekuti amai ava pane mwana musikana ane 2021 here akazosvika pakuudza baba ava kuti hamusi baba vangu saka sekuru hanzvadzi yamai ava yakanga iriko mukoma wavo akanga ariko ndobva vawirirana kuti manzwa zvekutaurwa nemwana zvizvi ari mwana akabva aenda kusouth africa saka nyaya yachona yese yakakurudzirwa zvonyapera ndobva tasvika patakaona kuti manje nyaya iyi haidi kuti tirambe tichiti vanhu tu ava vange vachitaurirana nyaya yachona haingaperi inotoda kuti hama kana kuti hanzvadzi inove ndo iripo yamai ava iuye kudare kuti imimi zvamunoda kutaura semukuwasha muchitaura naadzimai venyu muve makasununguka saka ndokuti pamukuwasha uyu abvisa mari yekuti vatezvara ngavauye vadedzwe nadzimai vauye saka pane nyaya ingangoita kuti ivo ngavataure munzwe mambo nyaya yachona chimiro chayona tikuti pa mwana akati hamusi baba vangu izvo komai vaivepiwa mai vakanga varimo zvakaitika akadero here mai mwana akadaro ndakadero here mai kana akadero saka baba vake varimo ndivava kati yaitaura kai muri mumai vavo kai mwana achitaura pakati pemwoyo wake hamusimi baba vangu pane kurwa kwanga kwaitika hapana kurwa kwaitika orit tikatsvaga kuti imimi kunetsana chiye zvino imba chenyu tomboti mwana tomutora semunhu anopenga koini nyaya iripo mambo pakatangira nyaya ndepekuti baba nemwana vakamhangarirana kuno kukoti mambo mwana ndobva ati ini hamusi kuziva here kuti kutiza kwandakaita kumba maindisevenzesa saka kwakukupotera kuti nditize kumba ndiende kugirlfriend kunogara kugirlfriend ndokubva tapiwa ng'anga ndokubva taenda kupurazi saka nyaya yachayo ndo pane mudzi wenyaya kuti vana vakanga vachisa ndokubva taenda kung'anga nyaya yacho ndei kukonana kwenyu kunoendesa mung'anga here ndo pakatangira nyaya ndo pane mudzi wenyaya makamboenda kung'anga mumagonotsvakiri ndezvokubvunza namambo chichachaitika zvinoita kuti munhu amwinde kuchipatara mwana akanga abva pamba akugara kugirlfriend saka baba ndokumhangarira mwana kuti mwana asiye girlfriend kunopa mambo akati idzo dzekuroora dzinonetsa nekuti mwana abva 18 years saka vakataudzana vari mudare inga handisipo mudare macho vakasvika pakuudzana mwana akati iva hamusi kuziva here kuti muri kutisevenzesa kumba ndosaka ndakatiza ndikanopotera kugirlfriend hamusi kuzviziva here kuti muri kutishandisa irepresentation chete nenge itadza kutsanangurwa namai mwana haangatize papa unzashandiswa napapa munoziva kuti mung'anga izotouya
kwakanga kwa idare rakala kutsvaga murodzi akaenda kunobatsira nyaya ya ndichirasha inyaya yakaitika kare munogona kuzobuda mairi mutadza kuziva kuti ndepapa mwana kushandisa kwaita oda baba mwana ari kudza baba kuti muri kutishandisa kureva uroyi kunanga baba kuti uroyi kwete kushandisa kwokuti endai munorima uko nematrakita endai munosakura aiwo ndizvozvo asi kana ukatiza uroyi unoenda pageoredio Alright, akatunanga baba uroyi ndio chokwadi. Yes. Ananga baba uroyi. Saka chikunesa zvinochi. Nanga yakati kudini? Saka baba vari kuti ini ndikufurira vana. Vana vasateerere baba. Zvino hazvisiri. Vhiki yapera ndakatadza kuzvitaura nekufurirana. Kuti ndikufurira vana. Amufurirana. Kuti vaende kure nababa vavo. Akana musiri kufurira vana mufurirana. Handina, hakuna mubereki anofurira mwana. Hazvifi zvakaitika izvozvo. Imi muri kumbovatsiura wei? Ndinovatsiura vana. Kunyange varipo waitozviziva kuti every day manheru ega ega vana ndinovatora ndogara navo, togara navo pasi. Every day tichida kunorara tinonamata. Ndotoita mawedzi ane mavara ndiani atauriwo audzi vaning'ina vake. Ane mavara ndiani audzi vaning'ina vake. Zvizvozvo ndakatadza apa nyaya yekutangwa haisi tsoro chacha vagotora vaka vachimanga hapana kuti ndasunga handisiri murume ndo nyaya yekudetsera naizvozvo chaizvo zvavakataurirwa musoro kutangaimaminetsera kubetsera zvavari kutaura takafamba handina handibati mushonga iyi atikati kufedza musha wako munhu imhosva here nikadzoka kubo vagotora taura yekuna mambo akaenda kunourara namai avo inoita here mushure mekunge tagara dare kumba semhuri hanzvadzi yavo iripo mukoma wavo aripo hanzvadzi dzangu dziripo saka vanje vari pano pamambo ndo pakataura mwana kuti makumbo iwayo unotanorwadza asati arwadza achatorwadza zvavo hakuna munhu anogona kuona chete tisogona kuona i2 minutes kuonora makumbo iwayo chechipira usi baba vangu saka ndakazoya kwamakomaakumbo iwayo zvabuda pachena kuti vanhu vakandikuvadzi vataura vei zvinhu zvakaitika musi chete kuti handisi baba vake kuti ndo vakandikuvadza uye ndochita unogona ndiroona zvakaitika ndoo asi mashoko aibva kumwana kai aibva kumwana kwete kuna mai varimo umai vari kubatana paviri nyaya uzi kuvepo izvo zvichiitika zvinoreva kuti zvavana kuti muno mukabigwa munhu zvisiri muno isusu tese tingasungire tichinzi makaba haisiri panyaya ndanga ndava nenguva ndichitochema gwama dzavo kuti mwana unyanga ndikuwati kuna tezva yanga isiri nyore ndandapima vanhu vakawanda ndichiti vazvinzunzise maya varidhise zvavakabati kusvika ndazvaaporocha hanzvadzi dzavo vanodidwa mukuru vazavo ko pamaibhenge muchitumira vanhu mwana asati ataura maimakaudzwa nani kuti ndo vakakukwadzai kozi imimi kudare muri kutiti manga maudzwa nemwana ko pamanga musati maudzwa nemwana pamaitumira vanhu ndiani akanga akuudzai munhu ukarwara unofambira muviri wavo kuti ndakunzwa kuti wakakwara sei saka kutuma vanhu kuti vazvinzwisise kuti zvavakaita sei zvemwana izvi zvakatozovapuruke kuti ndorwakasvika vati yanga isombori nyaya yemwana aiva nyenga kanakana naivo nehama dzavo munogara mese ndimi aichoti ndandizvigara makamirira pakuti baba vauye baba pavaiti vada kufonera mambo vaida kufona vachitaura mashoko edu kudini yamai handiti maripanamba dzamambo here kuti vafone vaiti vada kufonera mambo kuti chii weziva vana kufona kaini kudini makataura navo tichitiudzai mashoko acho vakati kuda kuti dare riuye ritongerwe uku kune hama kwaakaroorera ndokuzere hama kure vatonge ivo vachiuya kuna mambo weko kuzere hama kumusha iyi nyaya iyi mudai mutoda kuti tibatsire nekuvaudza iyi nyaya iyi hainini kuzara kwevanhu
haisi nyaya inodiwa mavhotsi handiti hapasinoda kuvhotewa ndo chinhu chekutanga. Chechipiri ndechekuti iyi nyaya iyi yakaitikira mudunhu ramambokezi pakabata inoitwa munhu. Chechitatu hatiudzwi nemunhu watatu uya kudari iye zvakafanana neiye zvomukanzi naikoti munosabza kuti yamunodera hatiudzwi nemunhu ari kunzi uya kudari. Pane nyaya yakati kuti iye ari kuti inini ndikuda kuti nyaya yangu icho kwakati plasidari rakanga rataura nemhamari marikule yekuti munhu iye akwanisa kukwira achiya kudari angadai reason yekuti pamwe handina mari but mari ikanga ikakwanisa kuya kudari. Ko zvavaiziva kuti nyaya ida kupitirwa ikoko makavatumirirei mari? vaida kuzozvitaurira vega kunokukumbira kuti dare riitirwe. Mambo panosumuka mambo wenda unoenda ikoko. Mambo wekunosimuka wabva pano manyanya kurema zvakadii. Tibvere maminitsi edu aende ikoko. Kuti tisimuke tinotongera kumusha kwavo ndo zvavari kudaura. Chikumbiro semunhu havazivi mutemo. Ngoyo vade vakumbira mari kumukwasha kuti titisenderi yakawanda tikwane kuuya tiri vangani varikuda kuuya. Pane kuti vati dare zvingaita zvokuti nganosimudza ikoti kuharare kuti ngaikuheni mutongere kumusha kwangu kwabvutu. Vakanga vatozvitaura izvozvo vachikwanisa kuti atitakure tuye vatosarudza ndozvavanga vataura vatosarudza zvavanoda. Tererai mai deangari baba venyu hanzvadzi yenyu chaicha achiziva kuti dare daraniza takwazondeangari pamwe achitara muno mamutaura ako kwanditi wokuisa nedera kuti chikuru chakukunda chozvinzobata achigone kuti kuitika handika kunomo here anofanira kuti auye kuno here ukwasha uzotumira ouya muno ndozodetara vari pano 3 4 5 handise kwazvaizorega kuti ukwachati ndikugwadziwa handisi kupfeka bhutsu handika zobuda nganga vanadzo vana mambo patinadzo nganga dzimwe dzisiri zvamunoziva nini dzinokwanisa kuzoti vati mai wakaita chakati tikone makuvhuma pano zvatinenge tofunga mai ngonzwaika zvatinenge tofunga sedare ndezvekuti pamwe hanzvadzi dzenyu dzingada kudziziva zvikuitika saka vanenge vonyara kuti zvikataurika kuno mutimurumigonamandii tetakufungira kuti kuona munhu achinzi pane nyaya yakati iri kuitwa nemwana wenyu yanzi uyai kuno handiri vaifanira kutorohwa nehana nyaya dzakadaro kuti kukwasha zvatuma mari ngani mhaindiwa kuti kuzvizvi kunetsa mumusha kwemukuwasha nehanzvadzi zvino ukaona munhu akuti ini handingambouya ndifambi handiti sei pane nyaya dzakafanana nekuti uya ari kukomberana ndingangodaro muri imi muri kumukuwadza ndinotofunga kuti pamwe maybe zvichida vari gona ngo vari kuziva nyaya iyi kuti ndozvo zviri kudii ndozviri kuitika vari kunyara kuti vangazouya kuno bhozi vanozova nyaya dzacho kudhara mambo vakabva vachitiza kuno inzwaikapamono pakaitika nyaya idzi kuti mwana anotaura zvaanotaura vaitenge vari kuno sekuru ava dare svondo yapera raibvunza kuti nhai ivo sekuru ava mashoko avo mwana achitaura zvinhu zvakadai so pameso pavo vakatiwo chii handiti mapawana nokuti vaitenge vari kuno vakadai vasina dare kuti ritongwe kuno ivo vasiko nokuti vaitenge vari kuno vakanga vachitore kuno vakatobuda kutoinda ivo nehanzvadzi yavo imwe ivavo. Saka isusu sedare takaona kuti no nyaya inoda kuti itaurwe kuitira kuti vanhu vadii vabatsirike apa handiti mapawana. Saka iwewe mukwasha iwe ndiwo toona kuti unofanira kubhadhara mari yekuti vatezvara vadii vauye. Mukwasha haana kuita makumi akabva angobhadhara mari yake ipapo ikatambidzwa kutongi ichibva yadzorerwa right amai chiendai munodii munoningiringa munotonga madhara handiti mapawana. Saka isusu nyaya patinenge tichiita nyaya yekufungidzwa toda kubatsira vanhu vari mairi kana akachekwa vanjeri vanozvivainidza pamusoro yemupamo vanjeri vanomutsiridza pamusoro yemupamo isori ndinenge ndiri kuvhizana nenu takanotisai musongo wamapadhisijini yekuti ngavaende vari munhu ngaapuwe mari auyo tikavanotisava kuti mai ava havasviki mari havaindisi mari
takazvitaura tataura tikati Maria muri iri kuenda haiendi mai avaitsotsi ndiri kutaura pamberi penyu mambo zvandakambotaura nezuva baba vanjerishasha zvatakataura pamberi penyu mukaimi makaita semusina kuzvinga makazvinzwa muri munhu mukuru mai avaitsotsi mari haina kuenda mukavaripisa vachaudza Maria kunzi Maria akaendeswa uko neimwe mbudzi pamusoro chatanga takufunga mari hainetse kuona kuti yakaendeswa handiti ndizvopa munhu mari inombotiudza kuti iyi mari yakadii yakaenda imomo isu tikatumira vanhu mari handiti unotoudzwa kana angoitora chete unotoudzwa kuti nhingi wako uyatora mari handi madoni kana watumira inotaura kuti mari yako yawatumira yadii handiti madoni ndanoda kuti tionesane kuti batsire mumamari wagotora tanati kufunga ndechekuti nyaya yenyu isanetse tikaita zvokutumira mari tichishandisa mai apa zvoona kunetsa vagotora vanga vatimtima kutse mari yavo isusu sekota nditika totuma munhu woenda kuvanhu vari kuda vacho kuti vadi vawinzwe kuno vonotaurwa navo vosika certain from not andika vosigwa mari yacho ibhazi vovhaya pamusoro empamoko pamusoro ndiri kupindura mambo nawakwavo munopa mari munhu anoenda kuchitekete mogopa munhu anoenda kuchoda imari iyoyo nyaya yataurwa musoni yataurwa napamombe yekuti tiri kuona kuti vanhu ava tiri kuvashupikira ndisu tiri out of this issue ndisu tiri kuvatamburira but ivo varidzi vayona dzanotiwarira havakana havaamboma zviri saka isusu munhu kana auya kudare achichema anofanira kubatsirwa nedare dare richipa zvisungo zvinoratidza kuti raakuita basa rekubatsira munhu auya kupi kudare vaya manje kuti vapinde munyaya idzi kati vanopinda bedzi kana vachinge vatoona kuti tanga tikudza kuti kutamba naye because avanhu dzaanoti serious handiti makwana ukaona munhu ari kunzi nedare it's an order from the court bhadhara mari wewe semukwasha vatezvara vadzoke kuno vambobva zvinhu zvichiitika vakatarisa handiti vangadai vakarohwa nehana kuti nyaya yakataurika paya ndiripo aiwa ndofanira kudini kudzokera ndichimhanya handiti havasi kutovhunduka handiti makwana saka ndoda kutaura imwe nyaya mumusha uyu muninginaka kana ari yebreadwinner wedu isusu madzikoma ake handitika tinogona kuitiswa zvaanoda iye uyu kusvika paextend yekuti kana asina kutitaura hautauri handiti makwana saka ini ndiri kufungidzira kuti zvanga zvichidiwa ndezvekuti nyaya iyi murume uyu ane complain yekuti vana vangu ndine vana vakuru vandiri kufunga kuti zvavari kuita zvachona vakabatana namai vavo achitaurira isusu sedare ndanga ndichida kuti dai dare raindibvumira vana ava naamai vavo vobuda mumusha mangu votaurirana namai vavo vachiita zvavanoitirana nani then vana vese amaanda age aripo aya vana vandiri kufunga kuti havasati vaspoiliwa vanavo ndosara navo vamwe vari kusikoro vari kumabhodhingi vamwe vari kupi vari kupi ndochengeta vana ivavo nokuti vachiri kubvuma kugara pandiri vachiteerera zvandinotaura sababa vavo ndozvaive chiri chikumbiro chake saka ndozvataiti isusu murume uyo akasvika pekuti ini mukadzi uyu handichatodini handichatoda tikati isusu ikoko hatigone kusvika ikoko kana vabereki vemudzimai uyu vasipo chidedzai vatezvara kana muine mumwe kutaura kwamungade kutaura kwakarerekera zvamuda kutaura izvo isusu sedare hatikutendere kuti munge muchitaurira isu chitorai vatezvara nedzimwe hama dzine kodzero dziuye pamberi pedare mutaurirane zvamukufunga kuti muda kudini handiti makwa ndo zvatatakatomira nhasi kuti nyaya kana vanzwawo nyaya yakadaro kuti murume akutotaura kuti hachandida
nenyaya yakataura iyayi yakataurika muripo imi mukagozichisumuka mukaenda muchisiya nyaya dzakadaro dzasumuka kuno mandiri mabona. Saka isusu chatingade ndechekuchizivisa kukwasha kuti zvatainge takaronga zvesondo riya wanzwa here zvekutaura nadzimai vako kuti baba vati iwo no ina handidi handiuye ikoko ndikutoda dare rekuno kuti riite nyaya yani iyo yekuno vagotora yemali zvakare pamusoro pamwambo ipapo tsataenda kure sedare rakasimba andika kana vagotora vachibvuma vavafise mari mapurisa ati nawaende kusunga vanhu vanenge imasamanzi ngori ukanigwa masamanisi samanisi roro mambari ikoko akariona chakuzotereko kwamakasunga nokuti dai rofana kusunga kwese kwese hana parinonetsa South Africa rosunga ndokuti murume yambuke kunze kwaizvozvo uyu kuti vazomushedzera ikoko dare guru riri paro raitika hazvino zvazobatsira vanofana kuya pari pasa ipo panapa kana vachiwina vagoendwe pari pasa paka tati muri kunzwa here nyaya isu toda kushanda nevanhu vaserious amai vakatumira here mari yekutambudzwa vauye pano ndokuti zvakawanda zvakutariswa nedare risingachagutsikane nekuti nyaya yatakanga tiinayo serious mari makatumira ndakapa mukomana nefoni yenyu Sorry, man. Mukomana makapanduka asi mwana remwe akutaura kuti ava vanozana baba ndiwa saka imi naye mai unozoga zvinoita ide kuti munhu arikunetsana nemunhu momupa mari yekuti anopedza munhu akataura naye agouya mari haina kuenda anotumira saka muri kuti yakaenda kandi yakaenda here vagotoraura kuona kameseji yacho pamusoro impamambo kubva nezuro svondo yapera iyi mai ava ndakabuda nemuromo wangu pamusoro imambo ndakabuda nemuromo wangu ndikati mai ava maitira avo ndakugara mumatara amambo ngezi kwemakore vachitanga kugava vachitanga kupfeka umambo hungezi mai ava itsotsi nenyaya yekuti uyu ndiye andiri kurwa nayo ndiyo ndingaende naye kuhospitari zvingaitewo here hazviiti komredi mai ava mambo ava mambo mungezi pamusoro yanjira taida kuti tiende panyaya ivo varipo maya mai pane mubvunzo kuvhunzwa pana tati mari yakaenda here ndiani weko akabudza kuti mari yakasvika ndakapa mukomana akatumira tati ikoko makafonda here mukati kuti mari yakasvika ndandichitoda kuti ndikuratidzira pamusoro empamondo pamusoro ndida kudzokera mpamu ndibvumire kwenguva $40 ndizvo and $20 21 akuchoda ndokuna hanzvadzere kuchitekete kune mumwe vamambo ngezi ndanoziva kuchoda ndekune mumwe ka kuchitekete kune mumwe mukoma ndiari kuchitekete aido handibaba ari pachoda mari haisi yokutanga kuenda ka ndakatombotumira yekutanga saka vakauya ivavo ndavadzosera kumusha pavazoya kwechi2 ndopatakangoita mahweke mutaura ndikati tsamba nyaya hamuna kuipedza tandiitaitaura yapera kozi ndiri kurwara vanzenyaka ndikadzi ndousiku hatasangana kumba tikaita dareri avazobudisa nyaya kuti makumbo iwayo unoti anorwara asati chituka mumata hapana anogona kuroonora kunze kwenyu kana usina kudzoka kwatiri haipori asi ukadzoka kwatiri 2 minutes kuti makumbo iwayo apori ende iwa usina kuramba zvakaitika usikiwo akatuka zvakawanda vanhu vake kumuzoti haisi mari yekutanga iyi yaitove yechipiri kutumira saka haisi nyaya yenyuwaro havana mari yavakatumira avaiti mamana zvaitiudze mambo ngasipo mambo mai ava vari kuti vakapa mwana wavo uye ari kugona baba kuti atumire mari so dare redu rinofanira kuona kuti amai ava havasi serious nedare
handiti manzo hatiri kutaura tichivanyengerera iye zvinhu taakutsamwa because munoziva kana tiri mudare netiri mudare tichitiraya kuda kubatsira vanhu vauya kuzobatsira handinoona. Saka kana tichitsvaga nzira dzatei tichitsvaga kuti dai tanga tadai zvichida mukuwashira akambotaura naatezvara vake vachitaurirana pamberi pedare zvinotibatsira isusu sedare nokuti pane pataramba kuti tipe mutongo kuti uyu mukuwasha ita zvauda kuita. Chii chinotinetsa kuti tiudze mukuwasha kuti isa gupuro kumunhu wauda kuisa gupuro hazvitinetse zekoti but tinoramba tikaona kuti aiwa tikasvika ipapo kuti titume uyu kuti isa gupuro mudare vabereki vemudzimai vasipo hapana chivanhu chatiri kudii chatiri kuita handiti makwana. Saka takaramba ivo manje havasi kucherechedza zvese izvozvo kuti vatore kuti chinangwa chedare chii handiti makwana. Mwana ndiye unochinotumira nhingi mari yakatumirwa here ndo vana vacho vaya vari kuchema nemurumoyo kuti vana ava vakatonzi ndipei kunoti idye mari yaati mai munhu wamakapa munhu ari kubvisa hamutara saka mari haisviki saka ngatikotaura mari haina kuenda ngatitorongai zvimwe zvinyowanza kutoti vana vada kutovingwa nemari yamutokuza kupa maya vauye pamusoro yevana mangu ndinokumbirawo kuti kunyange ndirini ndakaripota tarisai masaidzi ese ndogona kunge ndisirini ndakauya ndichitema pamoto dzimwe dzenguva ndiri mumoto. Ndinokumbirawo kuti tarisai masaidzi ese vana mambo musangomedzera imi chete muchiti ndine mhosva. Tseketudzai nyaya yenyu ndiri kukumbira vana mambo tseketudzai nyaya ngatiite zvishoma nezvishoma munyatobata pane nyaya. Ndinoziva muri vana mambo sori zvenyu pamusoro neamai titseketudze nyaya here kuti mari titseketudza nyaya yekuti mari yakasvika here. Aiwa panyaya yemari yakabvumirwa ndiri kureavakabvunza kuti ndiani wamakambofonera ikoko akakutarira kuti mari yakasvika ndandichitika ndandichidawo kubuditsa hodhi. Mudai mazviita muri panze mari mudai makazviita nezuro mari mudai makazviita mari mwezuro mari mudai makazviita saturday mari vachitoti vaedza zvefoni yamambo kuti mambo maibvo vajaira kuti vadii mambo ndo vakatumira mari aiwa vaida kuchaya kuti vandiudze kuti handiuye ikoko kuna mambo uyai kuno imi kunemi aitezei nadzo. Saka isusu zvatoda kuti titaure maigotore isusu sedare pamunoona dare richiita kunge riri kutsimbirira divi rimwe chete inhau yekuti tine tisingachatofara. Madirwa amunoitwa nedare rimwe patikwaona muri imimi. Chekutanga dare haritenderi murume kuti ataure ndokunga muna kunzwa mashoko aya achitaurika muromo. Dai makaanzwa mungadai mukuziva kuti dare rinomira nemi. Vakati inini mukadzi uyu handichatoda kana makazvinzwa indakazvinzwa dare rakati kwaite no hatigone kutaura kusvika ipapo. Tinoda vatezvara venyu nevane kodzero dzekuti vange vachinzwa muchitaura mashoko iwayo. Tisati tasvika ikoko vatezvara ngavauye pano. Vanouya sei mukuwasha aine atsamwa kuti munhu akanga achitori kuno kunyaya yaitika handiti makwana ndopaipakapo kuti nyaya yauya mudare kuti mwana ati baba hausi baba vangu makumba ari kurwadza mwana ataura kuti ndisu kana usina kudzoka kwatiri amupone ukangodzoka kwatiri 2 minutes wadii ari kutaura izvi mwana dare rikabvunza imini kuti nhai mhai mwana achitaura izvi makanga muchizvinzwa here imi mukati dai zvinzwa mukaitei kumwana iyeye maitei ndokuti nyange tikasagarisana zvakanaka imimi nemurume wenyu musingawirirane mumba vati mwana akataura mambo zvinhu zviri kunze kwehunhu anotsiurwa naamai vake kuti iwe ungataura izvozvo ndiwe murume wangu ungazoti wakabva kupiwa vati mazona mashoko anofanira kunge achitaurwa nemunhu ari kuzviprotekta kuti nyange ainge akatsamwira murume wake nekutadzirwa kwaari kuitwa nemurume wake mukadzi uyu asi ipapo akabuda pachena kutsiura mwana achiratidza kuti mashoko ataurwa nemwana haasi mashoko akanaka. Handi makwana
tiri kuvatsvaga iwayo amai tikakuona kuti hapana zvamaita vabhudhi venyu vanga varipo ipapo handiti mapona mukoma wenyu anga aripo ipapo ndo vanhu vaifanira kurohwa nehana kuti mwana anotaura unga asvikirwa uyu anotaurire mashoko zvese takanga tichizvitsvaga saka imimi mukakurumidza kutiona sekunge dare rine divi rarinenge richitora hatina watinoda pamuri hakuna watisingade pamuri mese muri vaviri handiti mapona asi takavhunza iyo nyaya yekuti dare rigozoti vatezvara vanga varipo kutodiwa nedare pamwe kana baba vakauya imi mukatorwa padivi nababa munogona kuronga zvinoita kuti imba isaparare mugozochengeta vana ivavo futi chitemo chababa chogadziriswa muri pamwe chete ndoninge pane tarisiro idaro mambo mwana wavo watoiyeye apinda pano aida kutaura namai vake vakagara apa iye ari apa achiuya kuchallenja this court handikakona kuchallenja court saka mwana iye kana achallenja court yamambo ava baba vake anovaona sani kana ivo amai vava anovaona sani isusu tinofungei nemwana akadaro totobata mupana uyo anofungidzwa zvaanoita kumba kwavo ndo zvaangaite kwese handiti mapona saka takamudza tinoda mombe chimbomira mambo kana chitaura takataura kuti tinoda mombe yeunhu hwakadaro takatotsamwa handiti mazvona uyo takabva tamo tinomurovera pachinyiro azive kuti munhu hamusimupa mababa vake mwana saka izvozvo izvo amai ndo patinenge tiri kutaura kuti aiwa kana mauya kudare dare rakanangana nekuvaka zvinhu zvakaoma kuvaka imba yeumwe munhu handiti mapona otherwise dambudziko ramuinaro kwenyu irori kuno kwatiri kweduko kuno tinaka zvakadarika zvenyu handiti mapona saka imba kana kuti musha umwe neumwe une zvawo asi kana tichinge tauya pekuti isu toda kuyananisa vanhu hatitarise kuti watiri kuyananisa ndiani nokuti tichitsvagwa kuti zita reumambo rienderere mberi tikaratidza kuti tinoti varume vakauya vachichema muno ndovatoda kubatsira nokuti tiri varume vari kutonga matatu hakuna zvinhu zvakadaro mamai muno tine masabhuku echikadzi tine zvese vanenge vachiongororawo vachitaurawo kuna mambo maonero avanenge vachidi vachiona munyaya dzedu panenge pari wrong amai munhu akati 1+1 is 7 nyange akave munin'ina wangu zviri wrong handiti mapona isusu tiri kusora pekuti venyu chekutanga nyaya yaitika usiku hwanhasi havana kuoneka mukwasha ivo vanga varumba mukwasha handimapona vakaenda yesu vakashandisa simba ravo vakadii vakaenda vazosara vozoziva manje kuti nyaya iya yakazoenda kudare nemukwasha yakaitika tiripo iyai ine zvimwewo zviri kumashure handiti chiuyai kudare vabva varamba vakuti foni iyi 24 hour service iyi haidzimwe handiti mapona saka dzaisingadzimwe inenge yavakangoitwa munyama ivo kuti vaida kufona kuti vataure neni asi zvavaida kutaura nestatement yenyu tatoona kuti vaida kutaura kuti ndiwaniwo unotaura zvokuti ndiwe ikoko iwe handiuye iyeye oniasi iyeye ndiye ngadi ngauye kuno ndo zvateta kufunga izvo because isu tinosunga vanhu vanobva kunana ndekuko vanotora mwana wekuraswa parodinga kwamutoko vanhu vakauya pano vakatongwa kwanandanga kupi uko vanouya pano vachidi vachitongwa South Africa tinobata vanhu vachiuya vachidi watabva kuti pagogwe isu zvatinozoita kana tiri kushandisa vamakore vari pano ka ndokwavo ka dai vanga vachinzi ndevemuraini rekwamakore handiti tinototora munhu wedu kuti iwe chirega kuti tinetseke chitoranai nevamwe veukama makasununguka monosvikira kuna mambo makore movataura kuti mabva kuno netsamba iyi modi moitirwa nyaya yedu handiti mambona tine nyaya yekwazambuka yatakabuditsa muno tikaisa kwamambo marange haisati yadzoka pano mapurisa amboti tatara uda kusungisa vanhu mukoti nekudi tikati as long nyaya iyi isina kubva kuna mambo marange kutaura kuti yapera pachivanhu kutanga kwatakaita siyanai nenyaya iyoyo handiti mapona saka tiri kuda kubatsira amai kuti vasaite pfungwa yekufunga iyoyo nyaya yekuti mugara apa muri moga musina veukama hwenyu ndo yatinenge tichiramba isusu sevatongi vematare vedare redu
uyu murume akauya ari ega asina hama dzake hatitombomubvunza kuti dziri kupi asi imimi tichida kuti musununguke pamune muchitaura muchinzwa kuti sisi wangu vari kuzvinzwa zvandiri kutaura hazvadzi yangu iri kuzvinzwa zvandiri kutaura saka isusu sedare tinofila kuti munhu uyu akasununguka pakutaura kwaari kuita ende ari kutaura zvinhu zviri kubva pasi pemwoyo wake akasununguka handiti makwana zvachita vasiyei vamotaura ndiri kuti mambo pamusoro nausati ndazopinda kudaro kutanga kana paine zvandiri kukanganisa musanyanya kubva manditora serious ndiri kutotanga kupinda zvekechitsungu kubva last week panyaya yehama dzangu vakavadedza vakavafonera pakutanga havana mboramba kuuya vakauya wozoramba nhasi uno kuuya ndozviri kutaurwa mai namambo mamuto mambo ari kutiye kuti venyu havana kuoneka mukwasha mapakati nemi mukabvuma kutiwa havana kuvaoneka ndizva ukasi vanere mushamo womukwasha ndizva mukwasha ita babaza vati vamangwana tionga tiopesa nyaya vakawana vaenda kasi vakazoonekwa vachidhiraivwa nomukomana wavo vakazoita zvisina kunaka pano vachikwidzwa bhazi kwasi vamboti tadii taenda kunzwisa manga muripo sondapera regai titaure madzimambo vanga vasipo nyaya ari pari madzimambo ndee ini kufira babava akatora chipare ndobva sungu pese patikutaura pese chete kusungwa kwababava ndochigwere chiripo pakunyenga paakaita mukadzi wechitu haachamuki ndokunzwisa shona ndoine zvese izvi pese patikunobata mumiti kuita sei tiukondapsogware simbi bwararipa kusungwa kwababava kuti azogwara makumbo because regai ndikudzei tese chigwere chototamba chigwara tinacho ukangosungwa uku nemakumbo anogwadza nemaporo anosvimba kana nchinye baba ndimutaure baba ndikuti chokwadi mwana achizvinzva hapana zvaka zvinosiyana zvinhu izvozvo ozvinofambira zvinhu machitsinga dzinodhodza kusvika machenda azvimba pari padare hatinyarezvo kana tiri pano mwana tiri pano sendonzi tasa nogona kutasamura zvifumuke zvinhu zvacho zviende ndati nini baba vachari kufira chipare kusungwa kwakaitwa ndikuita madzishaita saka vaongorori anokona anogonavo kuti kuongorora ati amunongorore munhu aite sei ndopanobva zese ka nhai pamombe imi handimiwanyowa nevatsva muri kutuma muskoro tichiita nyaya idzi hadzina kutanga nhasi tiri kutaura nyaya yekuti ndobva yokukamina usi kutofamba motikara usi kudhiraivha ndobva ndakutaura kuti iwe kana usina kuuya pandiri ini tinoda kuona kuti unopafamba ukangoya pandiri ndingaswara unotsvaga dzimwe n'anga iyo kwete ndofana kuuya panani panewe handidi right ndorapa inini asidani nditora vanhu vachizvinzwa ndakurapa manje kuti aiwa zvite but anzedaro ake mwana handainzi kwai ndindoziva kuti unorooneka sei mwana ari kutaura kuna baba wake iye nani kusema zofunga kuti mwacho ndayava ndokani kwaindiyama inini kufunga kwangu kuti ndizofunga munozaakanakati kwatini munhu iye wandamwana kune gona kunge mwari kubritain asi mwari kusebanangana namaya aiwa pamusoro imbamu nemhaka yekuti yetaurwa namambo musi watukwa baba vane vana mai havana kupindura musi waitwa zvipi nevana mai havana kupindura nemhaka yemai kana vachiziva rili kuti vakabereka nemurume vakaregerei vana vachichalenja murume wavakapire pariko ivo varipo mbambo zvamuri kutaura saka izvozvomisai neuroi wezveka mwanaka mwana anotaurwa kawe ukomana musikana blazi kana mwana musikana hangasungi baba chinhu zvaikunosungi aunakubereka kana vatiziswa nendo kusouth africa hapo muno ataura izvozvo hanasunge baba mwana haana kusunga baba vakangosungwa namai asi nhau yemakumba ndo yainyatsoindiketa iye kuti
makumbo aunoti ari kurwadza haasati akurwadza haasati akurwadzai ataura achiti makumbo enyu amuri kuti anokurwadzai haasati akurwadzai anoti haasati akurwadza kuita kunge mwana asvikirwa ane mudzimu anonzi ndizimbuya remuno mumusha anenge asingachazive kuti ava ndibaba vakamubereka nyaya yati kutaura panapa iri very sensitive. Don't allow such type of behavior inge